pamusoro edaro yamabhautasi. Nyaya yedu yekuti nyaya yedu isusu yekuti mumusha medu ndokuita urwere ndinyimbo fana Godfrey nogara kupena lino ndoshara nyacho. Mumusha medu mune urwere hwacho ndohuya husinganzwisisiki kusvikira zvipatara zvaendwa. Ngatisemenza tino umwe musoja arimo basa kwake wamboedzawo kudini vasingoona kusvika iye afambawo kanzi aiwa hachisi zvechirungu ndezvechivanhu. Saka zvaita zvechivanhu kudaro isusu pache zvedu hatitendereri tese nevamwe wedu kuti chivanhu chinogona kusororwa nechivanhu kana kuti chiriko vamwe maybe havagumi havo. Saka ndokudai zvaiita kuti zvinobvumwa tisina kumbosvika pano tinovashoma seri takangoenda katinobatsirwa todini tonzwa totangire ipapo, asi hatikwanisi kuita tese zvakadaro. Saka takauya kwamambo kuno kuti tione kupiwa gwara rekuti batsirwe. Saka tasvika pano kange chitatu tichiuya pano, tasvika pano kokutanga hatina kunga takawanda tanga tiri vashoma. Ndokubva tati hareti kanzi kwamambo kanzi aiwa zvamusina kukwana kwanai. Tikati zvakanaka tikati asi hatingadzoki hapana rimubatsire kuti tingangoda kufamba kuzoti tiungane tinogona kubatsirwa nhasi chibva zvakudini zvangopera. Zvikanzi aiwa aripo. Pataenda pamubatsira wanga takapuwa nevakurukota amambo ndopataenda paya zvikanzi hapana zvandingagona kubatsirai nazvo hamuna kukwana. Nyange vari kunze kwenyika ngavagare zvavo asi vari muno uyai ndikutaurirei pamwe chete nekuti hamuna kukwana pana. Ndosaka tauya pano kuti tione mubatsiri ndizvo zvichangamira. Saka asi muri kuwirirana here mufamba wamusina? Tinogona kuwirirana sita tambonge tanzi nemupurisa wamambo tiri panze apa akati hanyaya inenge inongoda kubatsirwa chete haidi dare rokutongana zvakanyanya. Saka zvikanzi endai munodini endai munobatsirwa. Saka nayo tamboenda panze mumwe wangu akati aiwa ngatitange taona mambo. Ndosaka tauya ndozondofunga isusu zvatunoita hapana munhu anomanikidzwa hapana munhu anomanikidzwa zvasingadi zvasingadi, asi isusu what we encourage ndezvokuti kana chinhu chiri chemhuri munhu wese ngave aripo, zvinhu zvotaurwa aripo kuti wati mangwana asazoti no ini chakaipa nekuti ndakasiiwa makundirasira because no kana chinhu chemhuri ngachiitwe nemhuri chozikanwa chapera. Kana pane chiri kunetsa munhu wese ngazivi kuti pane chiri sei chiri kunetsa moisa musoro pamwe chete chinhu choita sei chobva chapera. Ndozvo saka isusu apa hakuna zvokuti chinongotiwa muda kuti tibatsirwe semhuri pamusoro echangamiro. Yes. Kana ndingambopindura ipapo mune dambudziko mumusha matochangamira. Nyaya yauyiwa nayo panapa nhasi haisi nyaya yekuti mune chinhu chiri kunetsa mumusha. Ndinoitwa Mobile Maxwell Mbofana. Mumusha medu mune godo rinobaka moto rikuita seuchada kutouraya munhu. Munhu ngakoti muchidimbu regai kutsanangurirei. Baba vangu vakura inini vati kure zvokuti havachakwanisi kuchengeta munhu. Pakune mumwe mukoma baba ndo mukoma wokurukotera inini pane vasara. Pane umwe akashayika mukoma wangu. Ndakati ndingatigovane wana sezvo baba asingachakwanisi kuendesa vana kuchikoro. Ndakatora mukomana mukuru baba mukuru vanga vati mhuri yangu ngati kurei. Ndakafundisa vana ivavo avo vachifundisawo vavo. Wakazengawo kuti vemerwe iwo mukoma kufundisa wavo mwana. Ndikanotsvaka stendi kwashecharumuka ndikavaka musha ikoko ndikavatora vari vatatu vana uyu ndiwo umwe wacho neuyu teta vakagara apa. Teta vafomu vana vana kupedzaibhodisa chikoro uyu wakazara pamusha hana zonora kodeko vamutumira mari senai zamufidza naunona wana vachibvanyo vaibvaenda kuuk wakatenga maproperties ake paanobva kuuk paanouya muno noyakuda kwangu kubva kare nekare
kubva ndichiri kubasa ini pandai vakaumba yangu Beirut wakandasista vakaumba vakandaidza kuUK ndakataka kuona kuchinja kwemagariro emunhu kuti panapa apa hatisiri tese ndandakuzhandika ndokasema saka vakatanga kuita makakatanga masingaita saka mukurona kwatakaiteko pakatanga kuva nehondo yehama dzangu zikanipasanura nemukomana wandakadzidzisako 2018 mukomana akaya nemhuri yake yemunin'ina iye ari kumba kwamukoma mukoma wachibva wati munin'ina pane nyaya iri pano ndoda kuti timbofamba tafamba ndoda kuti ndinokupa mushonga ndakupa mushonga unofanira kuti unopa mukoma wako kuti mukoma wako wakaromba wane nguruwe wane huku wane mbudzi pane chinhu chavanofidha nacho neropa rezvifuyo zvavo izvo saka ndapedza kumwa ropa rezvifuyo tichada munhu saka kuti kana tafamba newewe iwe wozotora mushonga wacho unopa chii unopa mukoma wako tikada kuti wataurira hatingakwanisi kuti tiwirirane nawo nekuti havari kuramba kufamba mukomana akabva auya wakati mukoma chenjerai zvakuitika izvo dai kwakuti ndandaya nemushonga inini mukanyarara nyaya ibuda here ndaizoziva here kuti mushonga wacho ndewei pashata saka kubva ipapo 2018 ndakabva ndakata ndandagara ndati Mwari hangu ndangoona kuti mafambiro akudetsera kudzimba kwavo vanhu vanhu asingachaendendi ndaiti ndikaendawo kuda kungogadzirisa ukama asi kudya ndangonzvenga tabva ipapo havana kutora nguva havana kuzorora vanhu tete mwana iyo mukomana vanhu ndataura ari muUK wakaita mwana wake ari muno munyika asati aenda kudzoka mwana wacho ndindakarera kubva ari mwana mudoko kakura achibva aroorwa wakanisa nemurume wake kushuru kubva aigarawo vakati vana tete ngavo vekuno tete ndokubva ndinoshamiswa tete wacho pana baba tete vaendobva aenda kushurugwi kuya kwasvika wasorwa wadzoka tete makafamba zvakanaka vakamira zvakanzi kune dambudziko asi mwana zvaakaita manje wakazoti tete chimbopinda mubhedroom mangu mumboonzwawo mumboonawo kuti mandinorarama akaita sei ndakopinda imondobva tete mwana abudirwa achibva ndonzi mukuru ndiri mukuru kudai da kuti vanhu vese vakambofana muungane da kuzombotaura nemi saka zvikanzi vakanga achicha kuita nyoka mwanawo tete saka muda kuti tidini zvikati zvikanzi da kuti titaurire mukoma kati zvakanaka chisimukai ndimune rakazara imi munotaura namukoma wachipa decision yekuti todini sezvo mwana asvikirwa kudai kanzi tombota sotoda kubuda takusvika pagedhi pekuti wabude zvikanzi ndafunga kuti muende imimi ndoenda sei ndoi rakazara zvikanzi endai ngata zvakanaka ndikunoona mukoma ndo nyaya yazobvawo ukukunesana kuri kunonzi vanhu havasi kuwirirana asi uyu ruto ndiwo uri kubuda mumba achi ndiwo uri kubuda mumba hazvina kumira zvakanaka asi zvanzi mwana wakabudirwawo ndadzoka ndikati ndanofanire baba wacho baba muri kwenyu kumuning'ina asi ndo nyaya iri kuno uri pafonera mwana akati kutanga rini panapa ndotova nemwana uri kuita olevel panapa mwana wangu tezvera ndogara nawo pano ndakamubudirwa kupi unonzwa kafutetewo panapa kushamisa kuti havana kuya sei ndokunga kuronga kwavo vanhu ivava zvikanzi andinambogara ndakabudirwei ndobva afonera tete vayava iye ozondifonera kuti ndatofonera tete vangu akutaura zvanzi aiwa adi kungobvuma saka vanhu vari kutsvaga inina tobva ipapo changamire 2020 nguva yecovid iyai kusingafambiki munhu usingakwanisi kuenda kumasitoro anobuda pamba pako vanhu vakanoungana vakati baba mina vobva vaita avatete ivava kobva kwaita tete avanga vane mwana wavo poita mukadzi wamukoma vanga vari about 4 families dzakabva kudzimba dzakasiyana nguva yecovid kusingapana watitonga kuya bhazi taidzikisirwa pachristmas pasava wakanokwanisa kunocongregata kuzimunya vaikwira makombo kusvika pa22 wofamba about 10 kilometers kuenda kungwa kuri kumusha kwamukoma wakanoungana ikoko tete vari kutaura nezvavo mwana wavo vanga varoora n'anga saka tozobvunza ndazozvinzwa kuti pakaenda vanhu mudzimai wamukoma mamazolongana maungana kudaro kuti afamba kwaita rufu chii munotaura zvake munotaura zvake vanhu ava nachiremba wako
hazvina kumira zvakanaka. Mukoma wakati ndaenda kunotsvaka stand, mukadzi wamukoma wakati ndaenda kunoona mombe yangu, ava ndaenda kunoona muroora, ava teta ndaenda kunoona muroora munyowani kutaura chin'anga iyoyo. Mwana wavo vanoti vangaenda kodini, ndikazoti kuna tete kuti vanakuya vanoshandisa kuti vanakuya pana ndatofunga kuti vari pana. Kazi kuna tete naandati watsvakira musha kunoku vanga vari kwasi kuzi munyaiko kwari nebha yamukoma. Ndikati tatoronga nemukomana yari UK tete zvavari kuva nevana about 5 vakomana hakusi kuibvawo, tavana stand yakanaka uku chirega titore tete vane vana vakawanda tivaunze kuno tete vakugara kuno. Katete zvino nemaitiro ari kuita zvinhu nhava nechiremba wavazoisa mumushawo nevanhu vakunounganawo kwavo nezvakamutorwa namukoma zviya zvenhingiriki zvekuda kundipa mushonga, handichaoni kuti zvinhu zvakamira zvakanaka. Taakuda kuti tichita kadistance kungobva ipapo ndamusana tete ndokuzotanga kwavo kubva vanoita zvavo zvokuti kushurugwi wati mwana wabudirwa kwakutsvaka kwaundipasanurisa manje nemukomana kuti mukomana wati mwana wangu ndiye chinhu chiya chako mwana wangu manje. Saka mukomana akabva ngoti uyo mwana wachibva aramba kuti ndikozi ndine shavi hazina nombobudirwa. Saka changamire ndo mamiriro akaita nyaya iripo itongori nyaya yekuti hapo sinongoti wachitika kuti pamberi pevanhu nese semhuri yesi zvakatoitika zvakaita zvakapfuura zvakudiwa iwe fuwa yekuti hapeni zviri kunetsana zvamakangoita izvi kana zvikwanisa kubatsirika chibatsirikai makadaro chokwadi chinongobuda pai pachena. Kana paine zviripo muinawo zvamuinazvo zvichabuda zvichataurwa zviripo, kana zvisipo hazvidi hazvipo. Chatikuda isu chatokurudzira kuti umburi vanhu vaite sei vanhu vawirira ndochiripo ndinewo mushoko chakanaka. Pane chinhu chinonetsa chekuti mukurarama kwemunhu unonyatsoona kuti munhu wakarara mvura iri kunaya, wamwe ari kumuka makusenseni wachienda kumunhu wachiswera wachisakura, iwe wozoti vamwe vakukohwa kuti mumba mangu mune divi singatifambe. Izvi chanetsa mumusha medu chii chaita kuti ava vanga vachisvika pasi. Uyu mukomana ari kunzi uri kudonha, uyu mukomana akagara pakunzi tine musoja uri kudonha, hatimbozivi kuti mwana wani unonzi Godfrey Mutete kwasitiro kwambofana. Baba mukoma wacho ari kunzi akabereka mwana uyu ndiwo ndotevera izi. Tangatitsika nditsikewo zvokuti we more like twins. Hakuna unoziva mufi yekufura inini. Kana vana vangu kwabvunza izvozvo kuti hama yavanhu yamaiziva yababa venyu wati ndiye mukoma mushakashaika iye uyu achizoberekwa chakaita kuti asiva asina birth certificate. Inyaya yekuti baba vangu mukoma vangu vanga vachidhauta, ndikamuti nini ngaende nekumadhende auye timugamuchire zvakati nini ndaiziva ndaitwa background yamukoma wangu. Hungu wakazivana namai vake ndaiziva wakataura mukoma wangu, but chakazoita kubasapuwa birth inyaya yekuti mukoma wangu aidhauta mafambiro akaita achita mai wacho nai kubereka kwake. Mukoma vatori mumba changamire vakatobereka mwana musikana wachitotaura kuti kutsvaka mukomana wakatosiya mupa birth. Mukomana wafana accident wakarwara wanga wane mukana wokwanisa kupa mwana wacho tu wakamusiya kunze kwemusha. Mukomana weyashuya 20 years baba vako vashaika, wakasvika chibva abatana namukoma neuyu ododzinga mukadzi wamukoma wakasiva pamukoma kumondoro wauda umba yamukoma haunyepa takatoda kuti tinofonera izvozvizvi kana kuti tinofonera izvizvi mukoma naye ari UK vanokutaura kuti takaita hondo tikaita madebhates kati kana madzinga maiguriwawo ndokuenderai kudai maiguriwawo kutorwa vari mwana mudibuswa wachepedzana namukoma uyu wakasiwa uri kunze kwemusha wauzoda kuzodzika munhu akawanikwa ari pamusha iwe wakasiwa kunze kwemusha zvadini. Ndiye akatanga kutaura nyaya dzekuti ndiri kudonha. Vanhu vachienda kunoti kunzi kwakadonha handi kumuchato, muchato wacho wakaendwa neiyeyu ava ndo vakataurirwa nababa ndo vakataurirwa. Isusu inini ndinotevera mukoma vanotaurirwa kuno muchato. Mukomana uyu ari kuUK number 3 pahierarchy yedu anga asingazivi kune muchato. Saka it was more of a gathering yakachinoplotwa yazatishidza pana panasi nokuti kana hangadzi yake first born yababa vake ndio baba vake hana kumutaura kuti kunochata. Second born yachona
Second born inoberekwa baba wake akasvika kumuchato wacho asati mamuchato akaenda nevava cheta saka vaigwenda kumuchato isa vana baba wake haasi muchato hausi muchato vakaenda kunorongwa zvimwe zvavainoronga ikoko kumusha kwavo pamusoro echangamire ucharutaura hangu akawanda ndonzi panganayimbofana charutaura zvangu akawanda baba vamwana vangu vachitaura pavo ndinopokana navo zvizhinji nekuti kana vachitaura ivo kuti ivo mwana uyu hausi womusha medu amenoti paiberekwa ndovairarwa chekutanga chechipiri ndoti vanitaurire ivo kuti patakaenda isusu nguva yecovid munhu vese nguva yecovid vaitizira kumusha kwake nokuti hamutano mamusachagariki unogwanda kumusha covid yange taita zvoti ndani kumusha hapana asingazvizivi izvozvo pandakaenda inini pandakaenda kunogara inini nguva yecovid inini musha wakasiwa namai vangu inini tiri last born ndinogara musha wacho hapana asingazvizivisa saka ndakaenda ikoko nokuti kwakarwa ng'anga iri panext door yangu ndaendere ikoko nokuti andikorwa ng'anga ng'anga isi yangu hanini ng'anga inini If you are doubting the paternity of one, enter DNA test. What about DNA? chamuda uchendesa musa chii rekurwara mumusha ari kurwara musha ndiani saka ndi ari wana wakawanda umwana uyu ari kurwara uyu chirwere chake ndechei anodoni achidonha chii epilepsy ichii kana pamusoro echangano inini zita rangu ndinoitwa Godfrey Mutema ndakabarirwa munzvimbo yeUpoka ndiri pana apa ndiri mwana wokwambofara chinondinetsa chandinoda kuti ndipikise pamberi pababa vangu vari apa ndechekuti musi wauya mai vangu neni mukati menzvimbo ino yekwamutare vachiti ndakuenda kunokuratidza kumusha kwababa vako vakanga varipo vari vapenyu but havana kukwanisa kubvunza kuti mwana uyu ndewepi asi now ndati issue yako yepaternity yako inini iyo nyaya iwe hatichadikizwa tati mimi kana uyu ari kudhauta try to law inoti it is his duty to prove beyond reasonable doubt kuti hausi mwana kwamufana. It's not your duty, so forget about that one. If he is doubting, it's his duty. Iwewe sikuti isuzu uruhwara chii chikukurwarisa. Ndiri kusangana nedambudziko rekungokolapsa. Ndiri kubasa ndiri kusangana nechallenge iyoyo kubasa vakati chii chiri kuitika nekuti isu hatina masoja anoita pfari. Kana musoja achingaita pfari anofanirwa kusinda kure nepfuti because unogona kupfura munhu akafa. Ndakanoitwa matest epfari. Matest epfari hapana chakawanika. Kusvika chiremba ati ina handikwanisi kunyora bepa rekuti iwe usiye basa nekuti hapana chandiri kuona chiri pako. Kusvika mashefu ekubasa kwangu anditi imboenda imbonogadzira zvoda pangu ndezvekuti kumba kwako. Ndokubva ndabuda ndobva ndambotry kudi kumbomhanya-mhanyawo kuti ndidii. Ndopandakataurira baba. Ndo vakaitosara pavana pakashayika baba redu kuti ndo zvandikusangana nazvo. Alright. Ndichibuda mukamba. Ndichibuda mukamba. Wakamhanya. Wangoinani. Uchimhanya uchienda which direction? For what purpose? What type of wamhanya? Ukameta nambani. Kazi wakadzoka naro dai nambani. What was the result of the race? We want to know the result of the race. Wakamhanya manya there. Yeah,
ndakati ndabuda mukamba ndobva ndaenda kumba kuna mai ndauya mai vabva vanditi ngatimbotitrai kufamba mwanangu mai ndobvaudza kusvanza dambudziko riri kunetsa pamwanayo ndere kumusha kwake mai mwana ngaendisa musha mai vakati ndakatombobva naye 2017 pana kumusha zvikanzi endisai mwana kumusha kwake mai ndobva wakafonera baba munindi dambudziko remwana riya randakakuudzai kwai zvinhu zviri kukonzereswa kubva kumusha kwavo chii chiri kumusha chiri kukonzeresa izvozvo ingozi here ivo ndopa vakabva vati zvinoda pamakadi makaungana ukaona munhu kana mupostori kana n'anga isiri specific isiri straight to the point mudhauche munhu because you cannot tell kuti waita dambudziko iwo azoroda kuda makaungana but you should give you guy clue yekuti dambudziko rako nderei afana kuti munamira dambudziko rako riri musha menyu nderengozi musha menyu baba wako maoko akakadi akasvipa go to your people waite sei waungane wabatsirei kuti dambudziko rako ripere nototoda kuti makaungana saka ndiyo solution ukaungana unobva wapora unakaungana unobva wapora ndizviti zvakadaro aiwa no katisachi ndo vanhu vatisi kudaiwa vanodya mari dzevanhu mahara vachinyepera vanhu kuzi munhu akaenda kungangana mupostori ari kuda kubatsirwa ngaabve abatsirwa noti kuti ngaaende kunocreate another problem because ukataura mwana weko kuti enda kumusha kwenyu unounganidzwa uyu mwana nepawa yekuunganidzwa ndiri kumusha kwenyu saka people must know face the problem inoita kuti iwo vanhu vaungane tinounganidza vanhu kutanga waziva kuti dambudziko nderei tine mwana uri kupenga isusu ngatiungane tochidaidza munhu anogadzira mwana ari kupenga notoendai muungane saka mari wakabhadhara mundiro yese wakabhadharei kuzoendai muungane wabva ipapo vamhanya futi vaenda papi futi tabva ipapa pandakabva ndafonera baba munini vakafonerwa namai svika baba munini dambudziko remwana riri kudi riri kungoramba richienderera mberi ndokubva baba munini vauya kugokwe vauya kugokwe ndo patakabva tazoenda tese nababa munini tinosvika nababa munini kuya patakaenda pane munhu akanotibetserawo akati iye mumusha menyu mune munhu akaromba mune munhu ane mushonga akabata mushonga saka nyaya iyi dambudziko riri kuitika pamwana munofanirwa kunorigadzirisa musha kwenyu zvakazi munhu ari zvakazi ndiyani aiwa ifarike kuninga iye noma zvinhu zvako zvese zviri hakuakabhadhara mari kutaurwa chokwadi andizvo wabva kubazi vanhu vaende kuungana kumusha chavari kuunganira hapana vanhu vana kuungana wogaipo woenda kuti gokwe watora baba kuenda gokwe mosvika kozi mune munhu akaromba kumusha menyu asi zita achitaura munhu akaromba what does it mean zvakaita kuti tisaramba tichijekeserwa kudaro ndo zvazokusarisa vachisvike panapa nhasi kuti here munhu awawangaenda eri present ndiye akaromba handizivi because ainyarei kutaura munhu asiko kuti ndinhingi wakaromba handizozivi kuti papa hapana munhu mupenyu baba ueleze neasuspect don't trust anyone usangotrust munhu apa chimbozvibvunza iwewe iwe mubvara uri just think kuti sei n'anga yakatadza pamazita remunhu asipo pamwe akatya pamwe ndevana hendiapa handinazvo handingaziva kuti wai akatya kutaura zita remunhu munhu asipo n'anga itomuzivi kuna donovan kunani kuna joseph aizvizivi nodeka kutaura kutaura kuti joseph uri kuwakashanda ume zvakatakura batoda kumusha kwenyu kwakarongwa saka is that the solution? Is that the reason why wakaenda iko? The reason why wakaenda iko waenda heo? Did you get the heo? Hauna. Nani wapeza kubva manya kuti kupita? Pana kwandakazomanya. Pandakazonoti pandachata inini. Musi wa 24 August. Makuseni ndichida kuenda kuvenyu. Ndatopfekawo ndakabva ndadona. Makuseni. And then vana baba munini vakanga variko nana mai vakanga vauya
ndovakazoya ndobva vazotaurira baba mukuru kuti vatakaendawo mwana akazonodai program yadi yasvika ndozvakazokonzeresa baba mukuru vati rekei timbotraya kutsvaga kuti tichenure musha kuti dambudziko riri pai. Apa kumusha wako wakamira kuchato saka wana baba wangu wasitokura baba wakanga vari mwana baba wakanga wasiku handi wakawataurira gozi keno kwani magrupu emaWhatsApp nyaya iripo gozi inini ndini mwana nditika ndakasirwa sara pavana inini ndinonoudza baba vangu kuti baba ndafunga kuita so baba muneni vanoudza mazikomo kuti mwana ane program yakadai ikadai saka kana wani kuti zvombe yakadai unozowachedza enda kunasara kwa enda kunasara kwa nobedzenye kunasara kwa wosara kwa ndio point yako wadiwe ndo nasara kwa naone mushaurani mwana wana baba wakafanana wese dzowine specific wakapiwa kuzisara pawana kungozi chete andikuti muridzi wanhu vaone point yekusvikira chete kana pane dambudziko but hazvinewo kuti ndiwo wamuridzi wemhuriyo vane vana baba vangonga varipo andorasika iye sara pawana wacho iwe sara pawana udirect avo vamwe wavataurira here avo vamwe vangu vakaberekwa navava kuti ndosvika wakaudzwa nemwana wakazotaurira vakawe here nguva mukunda kawataurira uri apa vamwe vari wadiki zvazvo wadiki wacho chinudiki wacho saka wana mukomo kana uri mudiki wana mukomo wakawataurira ndakawataura mukoma mukuru vari apa ko uyu hatoonani unozonana kana baba angaona nyaya guys ngaticharise nyaya with an open mind munodzwa vanaanzane wanambofana ndoda kuona ndimo wanambofana let's look at this issue with an open mind munoziva zvarizvo musaende kopinzwa mukakuni yeumwe munhu munoziva zvarizvo endai munhu apa muda kusolva problem not kuenda kutsvaga munhu munozwa mukaenda muine nyaya yekuti muri kunotsvaga munhu munomuwana but mukaenda muchida kunosolva problem munosolva problem darira mambo harigadzise magiraji ekumamisha kwenyu because you can't tell me pamberi pedare kuti uyu handimutara kuzatoonani asana kugadzirisa pane pamuchada kuzoenda kunganga muri umwe pamberi umwe mumashure munobuda nii musingawiriraniba kunganga ndozvainoshanda kuonesa saka nganga zvaindosvika matauriro enyu inobva ndozvainoshaka one thing chamusingazivi maprofita neng'anga mapsychologist muchingosvika kudai nyanyira mira sei bana muhamati pwete ndii munotaura pwete apedza ndatozoona kati uyu wakadai ndii mamutaurira andizvo chiri kudiwa for the open mind guys kuti bambo ava ngavasaende andizvo kana nyangwe bambo ava andizvo ndimukuru andizvo ngavasaende kunobatsirwa handizvo iwo mupfungwa dzavo wakabatsirika kare kana kuti vasina kubatsirika enda uchiti ndi unotsvaga chii batsirwa ndiko kuti mubatsiri ndi batsirika mukaenda kumane maanza kudhara izvi zvese zvamuita kupedza nguva because I'm telling you ndimi baba inu mwana akauya akatazi akazoendai musha kwenyu muungane kuungana makaungana ine hamuna saka yakapei solution kuchii kumwana hapana handizvo wakaenda futi ugokwe handizvi wakasvika kuti musha kwenyu munhu akaromba but no name was mentioned yekuti akaromba kumusha kwacho ndiani asi nyaya yako yakufungirana kuti uyu because of anofanira kunge ari yakaromba handizvi do you have any reason imi bambo kuti muti bambo mukomo wanyu ndiye akaromba apana but do you have any reason kuti why uyu munhu ndiye akaromba apana so chikudiwa chikudiwa kuti tsvagai chokwadi mupe chokwadi chekuti mwana aite chii right izvi zvino zvese kufungira kuti chimwezai kusaiti zvino zvese izvi because munokwanoka muri kufungira akomana
munokwanisa kamuri kutopembedza chikomba chinonyenga mai munokwanisa kamuri kutopembedza chikomba chinonyenga mai ningiri anenge amboita zvakadaro akana wozoti pamberi apo uzoti ndiye unenyedzisa modima akamona ndito endai motsvage problem musatsvage chii endai pamuri kuenda mese makadaro mosvika hapana anoziva munhu hapana anoziva chii n'anga inoona kana kuti mudzimu unoona unosvika mobva magaro dai tauyawo tine dambudziko moamanyarara muri kukaruta moamatonini tauya titi muri kwambofanira tauya kuti basi tine dambudziko moamatonyara iyo ndio inofanira kutaura kuti dambudziko renyu imi mwana mbofanira ndirakati pakadai zvakadai noti munotanga mataurira inganga yacho history yenyu yedzidzo hazviiti ende kwamuri kuenda kuti kana muri kuenda kwamuri kuenda musaite izvi paizvi kuti uyu mwakanobuda goku ega mamuri kuere feedback yacho makaipirwa ere nganga yegoku ndosandikutaura ari kutaura mwana kuti ndo zvakataurwa arikamgona asi anga ari kumunhu chii munhu wani avoidai izvozvo izvo umbimiduka avoidai kana muda kuti chinhu chenyu chibude itai mese fambai kana wabatwa uri pane wamwe batwa uri pane wamwe ipapo asi muri chii ndozvokuti zvokuti izvo mutoziva kuti mufanira kutotaura kuti takazungana semhuri but hakuna angari ega namai wake pamwe mufanira akarotaurwa namai wake uzi ngonseri ndindingi asi kuti zita mufanira richabude manje harichabude and handisi kuona paine good relation between mai wake mufanira nabambo kana baba wena ngena baba ndataura izvo zvamuritaura izvozvo bambo imimi but imimi reaction yenyu yandaona imimi towards mwana uyo handina kuifarira imimi muri baba imimi handiti mukoma wenyu kana even angaine dambudziko namai vemukomana uyo imimi haisafanira kupindira imimi hamuzivi ramangwana rake uyuyu nemi makatosiyana uyo achirukuro hamuzivi achabatsira vana venyu imimi itai kuti sababa mubatsire mwana uyu kana mimi muri kuona kuti hamusi kutenderana nazvo haana kuramba waramba here iwe kuendwa neudna iwe mimi torai mwana muende naye udna motaurirana neuyo ari kuuk iyo mopiwa mari muenda naye uyoyo munobvumirwa mese kuenda makadarirmuda kupinei kuuk bhedheni rake rekuuk ndiri imhosva here kuenda kuuk vanhu vanoshanda 16 hours makarara imimi you are sleeping for 16 hours and working for 6 hours asi umwe munhu 16 hours ari aweki moti tipe mari yacho iyo tipe tsige yedu kuno no haana but there is no need chinhu ichochi kana mafunga kuti kuda kuenda kudna andizvo ari kuda kupruva kuti mwana wayo haasiwepo ngaaite responsibility iyoyo yemapayments yes kana iye mwana adozoprova kuti enda kudna prove yourself show them that you belong to the team. Zvotopera. Ukawandaka you become a suspect. And ukamiririrwa navanhu wewe talking about genes. Unotomira wega bonzi adult inini tiwepana. Bamnini ngingi sembo yenyu nani. Pambando zobatwa mwasini mumushe ko. Iwo uri mumushe. Sio yakaoma zima dini. Saka angamura so. Timuto futhi imimi my brothers anditi kana muri my brothers behave like brothers musa behave unga vanhu vasikaziva kugadzira makembi mumusha hamugadziri makembi mumusha because one chandozi nyange muchiti nhingi yakashata muri group of 20 people waroti nhingi yakashata mu20 imomo hamushai 2 waneka soft spot mwengi saka zvamunoronga zvesoko anotozviziva chete muri zimunya memboziva kuti chazviziva here mucovid musi kufamba kuti unaro soko
one of you imi muri tikaende muzikuja ndiye akatsvitsa futi soko kwani kuti tiri kuno kudhara ndichaesa kuapdata kudhara tadzoka akamuzona saka there's no need yekuti muswere muita sei gadzirisai musha mese muenjoy enjoy life. Yes, enjoy life. Ini ndio ngoti chete. Imi kana mafunga kuti pane munhu ari padoda mubatsira. Andika. Just go there message. Monzwa message. Zviri papo. Then moita way forward. Zotopera. Hakuna. There's nothing chinongotyisa. Plus kuma doctors ngakuendwe futhi. Yes, itayi chinonaka. Logical. Zvekuhealth chekuenda munotariswa chibhoyi chiriko. Kuna chiremba futhi ngakudi. We are in agreement. We are a family, guys. Chinotanga ifamily. Zvimwe zvese zvozoya kumashure. Ngatigadzirise kuti mwana uyu kana asiriwo wemenyu, mai wozotaura ngechokwadi uenda kumuchakwadi. Pamwe chikutodaidza kudaro pamwe achisi chemumusha menyu, ngechekumusha kwabva wake chiri kudaidza. Saka itai izvi ndoita muzive chokwadi. Right, anyway, let's go. Right, thank you. Right.